kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzera re263 pano pachange chikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muchindiona kufara kudai, kana Mwari atimutsa tiri vapenyu, atichengetedza tichiramba tiri vapenyu, Mwari anongoda kutendwa. Vashoma vasina kusvika patasvika panapa inyasha dzaMwari vadikani. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzera re263 yanga iri seiko weekend yenyu, yanga iri seiko zuva revhale, vamwe vakafara vamwe vakachema. Yanga iri seiko Sunday makaenda iri kuchechi. Panapa padzera re263 change chizivisana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates kubva pano padzera re263 uchange uchibatsirikana. Saka kana uchiri munyowani, please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Ndichakuisirai manews updates pano padzera re263 and manews updates pana padzera re263 tunaona kuti kama batanidza tunoitira kuti muwane manews updates akati one day pa same video. First update i video randauya nezvaro. Video iri ndere mupurisa, asi mupurisa uyu zvaanga achita pa video avava da kuti mutaure muri imi pamusoro pe video iri. Ese manews updates njamataura tozoona mwana kuti hatirari headline yasiyana nenyaya, no, ma updates ese njamataura. So da kuti muone video iri. Wapedza kuona video iri wotaura zviri kwere zvaitwa nemupurisa uyu. That's all in this video. Chimomirai tasungwa akada USD isusu tine 6 nekati varikuramba vatora license tasungwa vakubhadhara, so varikudza mastories vari kumbotaura nyaya dzavo. Nenda kuenda rini mauju mangwane here kana kuti andina kana fiwa usha sa udringo kwangu ri izi nchibva ngote ndoda iso ndende ikoko usana ndati ndinyorere ticket ndiye nende nobhadhara samanye ndoita sei ine ndingadaenda tokuitira izvo atisenge kudhilea samanje ndoita sei naiveduwe nezigi ndodadzwa kutenga nekupolisi wachida kutadza no iri kutane aiwa veduwe ndakutoita kunge muranda munyika mangu aiwa no imimi ndimgovernment ndinofanira kutotambira zigi fast ndinochipa dai musungu kutoramba keshi yacho ko zigi racho dai ndine keshi ndaikupa zigi racho hasikuoneka keshi aiziwo mhosva yangu aizi mhosva yako temoyo parodhi mune swipe manje ndoitawo sei ndinonotsa mwana uchikora uenda uchikoro 9 o'clock afanira asvike 9 o'clock ndikufana pa10 2 minutes past ndosvika nguva iri chikoro nemwana panyenda traffic waste nemaende nelicense rangu uyu african form Next update itsamba iri kuenda kuna vasewiki neuchivhayo. Tsamba iyi ndeye murume akamboshanda kuZBC, akashanda kudhara, uyo ari kukumbira help kuna sewiki neuchivhayo. Ari kuti chero pamandibatsira napo ipapo ndinotangira ipapo ndinobatsirikana, ndiri kuda help. Anodizeva kubatsirwa here? Da kuti mutauro zvamunofuka comment section after wapedza kuona video randoda kusiya uchiona. That's all in this video. Ini ndini Killen Butlu, ndakashanda kuZBC kwemakore anodarika 35 to 36. Nhasi unoyu ndiri kuda kuti nditsvage kuita project dzandingaita, nekuti kubva kwandakaita iko zvino ndiri kuwana pension yandiri kuwana $50 inova yekunasa. Saka kuti ndiite project ne$50 hazvigoni, asi ndiri munhu ane chido uye ndinokwanisa kuti dai ndiine mari ndinogona kuita project inogona kundiraramisa. Saka ndoda kuti ndikumbire zvikuru, ndakatarisana neavo vanombobatsirawo, ndichikumbira ndakatarisana navachivhayo vandiona kuti vanombobatsira vanhu kuti vange vachikwanisawo kuwana maprojects avanogona kuita. Iri project yekuti inozobatsira ini nemhuri, ichibatsira zvakare
iri nyika. Saka kana vachivhari vachizvinzwa, ndanchikumbira kuti sekubatsira kwavanomboitawo vamwe, ngavandibatsirewo nemari iyi inogona iyo kusvika kana kuti 5,000 kana kuti kwakadaro ikoko. Kana vachikwanisa kupfuuridza ipapo zvinenge zvakangonaka, nekuti project ndinoda kuti ndiite inozokwanisa kundibatsira. Asi yekutanga yandiri kufunga inini nemwoyo wangu iproject yehuku ndiyo ndinoda kuti nditange kuita, zvekuti ndinoziva kuti ndikatanga project iyoyo inogona kundiendesera mberi pane kuti ndirambe ndichirarama ne$50 pamwedzi. Zvinondinetsa, asi ndiri munhu akashanda kwemakore akawanda. Ndaitarisira kuti dai ndaive ndichiwanawo kamari kakati kuti zvinondibatsira, uyezve dai ndaigona kuti ndiite project zvingandibatsira. Ndinotarisira kuti vacho muchandibatsirawo kana manzwawo mashoko andikukumbira kwamuri. Next update i-audio ya Apostle Chiwenga. Audio ya Apostle Chiwenga iyi dakuti muzvinzwire mega, dakuti mutaure mega zvamunofunga comment section after wapedza kunzwa audio yavo. Madikani, nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza kana kudzieditira kuisa tuma something mukati. Ndinoda kukusiya wonzwa wega wotaura zvaunofunga comment section. Malikes enyu akakosha pano this YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Kana chimuti wakachibata taura mucomment section kuti hatirari chimuti takachibata kuti dzvi. Inisa hatirari ndakuenda. Tosangana zvekare manje munguva inotevera. Saka gara wakabata chimuti kuti dzvi. Much love. This is said, believers, and the true church will not be quiet. They can't bribe me, they can't threaten me, I will talk. Timnanga Gwa has failed, he must go. If the distraction, everything he touches, it dies. He's a cursed man. Right now, if we were going to check the car that this minister came driving, selling that car could give us enough money to buy proper blankets, proper beds and mattresses for this hospital. That's what happens when you have a bourgeoisie government, a government of people with an elitist mindset. It's very sad. Kuti ufunge kuti vanhu vavapuwa morphine papapa for pain. This is said, believers, and the true church will not be quiet. They can't bribe me, they can't threaten me, I will talk. Timnanga Gwa has failed, he must go. If there is any shame in him, he must